madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi inona natumwedzi uno waGumiguru potiri kutanda tichiringa ipapa Nelson Chamisa kudiwa kwacheno wanhu idi kuliba anongwisisa rekai mugona wakuruwo wachigweita kuita kupazika nzero nokuti oita okudini nokutoti vanhu vanomuda ipapa nyasi paanga ari kwagutu kunyaradzo yabambo ache chamunorwa idi kudiwa kwacheno wanhu kuliba anongwisisa idi ndezvayawe ndipo unotoona kutoti vanhu vano munhu wavanoda aiwa palibe zvamunomuita kuti vanhu vareke kugumuda rekai tirambe takazviringa paazopuwa mukana wekureketa areketa zvinhu zvisvinu akati inini kana mukatoenda kupi nokupi pensheni yandaifanira kutora ndiribe kuitora pensheni yandaifanira kutora ndiri minista ndiri pokare MP yese ndakandosiya nokuti ndo zvandakapindira matongerwo enyika ndakapindira kuti ndisimudzire upenyu hwevanhu ndisimudzire nyika kuti ndisimudzire dumbu rangu anga ariita kuwabaya chaiko ipapa ukatoona vazhinji ndo zvavari kupindira kutoti ndigofanana noabiya angu vanotekaira nedzimotika ndigofanana noabiya angu vanoita makutukutu omari ndigofanana navamwe vakapiwa mapensheni ehurumende zvinoita kuwadza asi rekai tirambe tichiriyara manja paareketa tusvinu pamo tikaringa musangano woZANU-PF woconference yavo yavari kuita yapera nyasi yapfigiwa ipapa nyasi waMnangagwa ndo wavhundutsa vanhu kuvhundutsa naChamisa kusvikira wasaya kuti woita sei paina Chamisa ndakatoenda kowabvunza kana chaiko kuti muri kuda bachere kupinda pakuramba muripo 2030 Mnangagwa akati aiwo ndikuda kuperera 2028 ndipo ndikuda kuperera hede mbana kuzviziva kuti zvinoitika izvozvo rekai tirambe takaringa apa chavari pekuzoreketa manje yanyaya yekuti izvozvi mbani achatora nzvimbo yavo Mnangagwa ndo panoita manyongori yese ipapo rekai tirambe takaparinga kuti panopedziwa zvisvinu chere kana kuti panenge paribe zvisvinu zvinoitika ticharamba hedu takaringa tinenge tiri kunyepai kupera kwaita musangano weZANU-PF kubulawayo idi vanhu vakutochema kutoti magetsi ipapa akutotanda kuenda pakare nokutoti wachindobvayo wakuruwo magetsi akutodzimiwa zvenyika yedu zvakaita kunyangara apa ipapa unobva waona kuti paribe chizvinu kwainobatwa ZANU-PF takutoronga kuti kuitiwe zuva rozororo zuva riri zuva rokutanda mwedzi wakakunguru richibva ratenziwa kuti Joshua Nkomo Day kuita zvawakaita zuva rakazvarwa mugabheriya rekai tione kuti zvichabudirira chere asi kureketa kwazvo kuoneka kwazvo ipapa inenge yatopasa ukaona zvadari rekai tinoramba tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaitika Robson Chere yuyu woArtus atonyora tsamba kugurukota noringano zvinoitika munyika pokare nomapurisa pokare nohurumende pachezvayo kuti kwai ada kuvasungisa kuti wagomubhadhare kukubiwa kwaagweita nokukwadziwa nokubayiwa achiisiwa zvinhu zvaasingazivi kuti zvii pakaita kunyangaritsapo ipapa apa chinotonyaramba chindohwadza kuti vanhuwo wakaita izvozvo chaivo vanosiyiwa wachienda mari yacho yondobhadharisiwa kuhurumende ipapa ndo panonyanya kundihwadza nokutoti dai wachimbowagwema wakawagwema iwo pachezvavo mbune muserefu muhomwemo vanoita tusvinu mangwana vanoti vanoenda bakuru kuchiita zvokukubiwa vanhu kuku rekai tirambe takaringa kuti inopera yakaita sei kwainana maringa mvura hwendo huno nzara yakafitira pokare kubenhuka asi inenge iri nani pane yogorera pfuura wakomana makore mairi akateedzana tiribe mvura dai yava yatimbwa wakomana pakanyangaritsa apa hwendo huno
kana vanhu vangu vari kumbodya kauyu zvishoma, gore rinouya kauyu kanenge katoriko ndiko kamuriwo kacho, panenge pari beka rachinhu kana chibodzi. Mwombe nevanhu zvichaita kumwapo kari mvura nguva imwe ibodzi yomutsime ribodzi. Apa mukatoona kutoti izvezvi kanitoko kuribeka mvura, izvezvi kwamutoko kuribe mvura. Saka mukaona mvura yakusaika hwendo huno ko rikaita rochipiri, pariba anoziva idi tikundonamatira kuti yawe waburutse mvura yakakwana, kana wakomana zvireka ugonyangaritsa izvi nekutoti panoita kupfiwa chaiko. Kuno mumwe munhu ari kunzi nevanhu ndiye munhu ari mutedzeri wachiwenga, anofarira chiwenga fani. Kwaipa paari kureketa kuti ana mudha muri kuonererwa muchadhauka manje. Akagoareketera kuti kwai imimi muri kufunga kuti ndi muri kupisa mune yese, kune vamwe vaimbopisa kupfuura imimi. Asi nanyasi kana gumbo ravo vanoriziva pakutsika munyika. Pakanyangaridza rekai tirambe takazviringa nekuti haari kuimbisa iyeye kuti tiri kuzivai imi mairambidza chiwenga kureketa muchimudzimira chokureketesa imimi kuno tiri kuzivai maitirei. Rekai tigoona ipapa kuti vanoipedza wakaita sei, tinenge takaringa. Bhangi ronyika roRBZ kureketa kuno ragototi isusu taakunadzirira kuti tirambe tichisimudzira azigi areke kugogwa apo kare kuti arambe ari muzvinhu. Asi muitikira wazviri kuita ivoyo vari kureketa ivo kuti imwe mari yokunze kunyika taakutogara taiisa ndisu kuti tiibatsiridze zigi areke kugotambura pokare kuti vanhu vanoda mari wakone kugoiboya zvisvino. Kuziva kwangu paribe ipapo, asi rekai tirambe hedu takaringa kuti zvinoenda nopapi. Wanoringa mutambo webhora, nyasi Ngezi Platinum yazodya chikwatira chosimba bhora. Simba bhora yarohwa 5-4 wachitamba wachigwedza mugadzikirwa mapenalties pachirungu. Tikuti makorokoto. Zuva ramangwana mutambo wechibuku Super Cup kunenge kuchitamba Dynamos noiyo Mhanduwe Diamonds. Rekai tigoona kuti wakomana Dynamos wachaenda chere kana kuti vanenge vachiti wabatirwe kubhadharwa mari. Tikaringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno ipapa kutandira munyika yeSouth Africa kwaiwa Jacob Zuma ari kutoti inini ndiri kuda kuburitsiwa muANC kunyange ndiino bato rangu ndinoda kupinda mumapato ese ari mairi. Idiwo rekai tirambe takazviringa kuti vanozvibvumira chere iwavo. Heno tinenge tichikunyepai. Mapurisa edunhu roGauteng atandawo zvokugwarasha matsotsi ana mbavha agororo. Ipapa kwaiwa kwagwarashiwa vanosvika 1 chaiwo wachibva kunzvimbo yeVereeniging nomugwagwa R59. Pakanyangaritsa. Asi rekai tizvione kuti zvinosvika kupi izvozvi. Vamwe vanhu vari kuramba vachisimudza manzwi yavo kuti agoti kuhurumende, imi hurumende chinjai kuti munhu anze apasa vari kunyora bvunzo dzechikoro anofanira kunge ari pazvikamu 50 kubva muzana, 30 aripo iwaya. Rekai tione kuti vachazvida chere pokare kuti vachazviita chere. Tinoramba takaringa, tinenge tichizokunyepai. Uku staringi paipapa yagoti tatomisa kuti vanhu vanotenga dandemutande wotekaira kuenda kune dzimwe nyika waribe kupinda munyika maomo mawatengera vari. Rekai tirambe takazviringa ipapa pano zvikuru zviri kuitika chere, ticharamba tichikunyepai mabuja. Hurumende yeBritain kwaipapa yagotolambira muzukuru waMandela kuti apuwe mapepa okushanya kuBritain ko. Kwai urendo hwaramba pakaita kunyangara. Kwaino nyaya yokuti mufesi uyu anoita basa rekutsigirana noana Iran noana Hamas. Rekai tione kuti achasvika papi achidandomu. Ipapa pokare Iran yagoti iyo aiwa tichaita basa zvokupindira zvokubenutsa pokare
mwoto kunyika yeIsraeri. Unobva wasaka kuti chii chaizvo chinenge chichiitika. Tikai tinoramba takaparinga tinenge tiri kunyepa yini. KuAmerica kwaipapa vanhu vatomirira kuti vaende kunyahwa koika. Iye anga ari munhu mukuru panyika yese yeAmerica akapfa ano makore 115. Tikumurovera manja tichiti makorokoto. Toringa kafu yagoreketa iyo kutoti zvakaitiwa noLiberia zvakanyangaritsa fani. Rekai Liberia igobhadhare madhora okuAmerica zviuru 50, $50,000 pachirungu. Pokare yobva yajiwa. Kwai mutambo waifanira kutambiwa iyoyo yajiwa. Libya iyoyo yajiwa 3-0. Yana yaweya. Rekai tirambe takaringa kuti zvinonga zvimboenda nopapi. Pokare kuti zvinoperera zvakadini. Tiri ipapo mabuja, ndini wenyu Mhanduwe Wenhau. Sondo rino tapedza.